Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy watinoita pamhepo ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zverapsody zvatinogara tichikutumirai zuva rimwe nerimwe sekutaura kwatinoita musadarikwa nezvidzidzo izvozvi munge muchizviita muchizviverenga muchidzidza kuti shoko ramwari riwande mamuri mugogona kumirisana nezvinonetsa muupenyu haleluya toda kutenda mufudzi chris zvakanyanya nokuda kwebhuku rerapsody toda kuvatenda zvekare nokuda kwe kuti pamukana iwoyo kuti tigone kusangana pamwe chete tichinamata tichidzidza shoko ramwari tichivandudzwa mweya yedu haleluya ndoda kuti nditore zvekare chidzidzo chedu pasvondo rino tichitora senguva yose kubva pabhuku redu rerhapsody ratinopuwa namufudzi chris oyakilome Chidzidzo chandinoda kuti titarise pachiri ndechinoti usatemeswa musoro nezvinhu. Usatemeswa musoro nezvinhu. Ndo chidzidzo chandinoda kuti titarire pachiri ichocho. VaRoma yesere ndima yemakumi matatu neshanu kusvika pandima yemakumi matatu nenomwe inoti ndianiko achatibvisa parudo rwamuponesi? Ndiani achaita kuti tifunge kuti Muponesi havatifariri? Kutambudzwa here? Kushungurudzwa here? Kushushirwa Muponesi here? Inzara here? Ishuku here? Injodzi here? Sezvazvakanyorwa zvichinzi tinoswera zuva rose tichiurawa nokuti tiri venyu tinotorwa semakwai anofanira kuurawa. Asi kwete, hapana chingatibvisa parudo urwu, nokuti tiri mavari, ivo vakatida, saka takatokurira zvinhu zvose izvi. Hareruya! Mashoko omunhu akagutsikana nesimba raanaro raakapiwa muna Muponesi Jesu. Regai tinzwe kuti Mufudzi Chris vanotidzidzisa ipapo vachiti kudini. Kwai Bhaibheri rinotirayira kuti tigare takafara. Izvi ndizvo zvatinoona mutsamba yokutanga kuvaTesaronika chitsauko cheshanu ndima gumi nenhanhatu. Rinotirayirawo kuti pasava nechinhu chinotitemesa musoro. Tinoverenga izvi muna vaFiripi yechina ndima yetanhatu. Ndima yatavhura nayo inotibatsirawo kunzwisisa kuti sei tichifanira kugara takafara kudai. Hapana chinhu chinogona kukukonesa kuwana zvaunoda. Hapana chinhu chinogona kukukonesa kuita zvaunoda. Isu tinogara tichikunda. Tinokunda zvose zvatinga zvingatirwisa. Asi kune vasinganzwisisi izvi. Vanhu ava ndivo vanogara vachingofunga nhamo dzavo. Vachitsvaka kuti Mwari vadzigadzirise. Vanhu ava vanokanganwa zvatinorayirwa naMwari. Mwari vanotirayira izvi mushoko ravo. Asi kuti mubate mashoko ma, maviri matatu atinosangana nawo e, atasangana nawo pataverenga apa. Kwainzi Bhaibheri rinotirayira kuti tifare. Tinofanira kugara takafara. Rinoda rinotirayira kuti pasava nezvinhu zvinotitemesa musoro. Hapana chinhu chinofanira kutemesa musoro somwana waMwari. Ndosaka wakaponeswa. Ndosaka wakazvarwa kechipiri kuti usatemeswa musoro nezvinhu. Ndo zvawakaponeserwa izvozvo, ndo zvawakatendeukira izvo, ndo zvawakaberekerwa kechipiri izvozvo kuti usatemeswa musoro nezvinhu ndo zvinoreva kuva mumwari wava munhu werudzi rwamwari wava munhu werudzi rwevamwari wava mumwari haleluya au ndosaka ndichifarira shoko iroro rekuti vamwari nokuti rinobva rajekesa zvatava kana ndikangoti vakristu kazhinji havasi vose vanobva vatonzwisisa kuti zvinoreva kuti chii havasi vose vanobva vatonzwisisa kuti e, mukristu chii asingati vamwari uzive kuti iwewe wava werudzi rwamwari Nyangwe ndikasaparidza mharidzo yakareba, kungoziva chete kuti iwe uri mumwari, izvozvo zvinotobva zvatokuudza zvega kuti aa, hazvigoni kuti ndi nditemeswe musoro nezvinhu, hazvichagoni kuti ndinge ndisina kufara. Kwai hapana chinhu chinogona kutikonesa kuwana zvatinoda, hapana chinhu chinogona kutikonesa kuwana kuita zvatinoda. Kwai tinokunda zvose zvingatirwisa, kwai tinogara tichikunda. Ndo matauriro aunofanira kuita nyange wakunamata. Kuna vamwe vanhu vanonamata sezvinonzi havazivi shoko raMwari, kuda havatorizivi havo. E, ndo vaya vanenge vachiti nhai Mwari deno mandirwirawo, nhai Mwari deno mandidzivirirawo, nhai Mwari zvino nhamo zvayangondiwira makatarira, nhai Mwari muchandibatsira riiniko, nhai Mwari nhamo dzangu dzichapera riiniko, achingochema saizvozvo. Asi izvi hazvizvo zvinoitwa nomunhu anoziva rudzi rwake. Nzwisisa rudzi rwako, wava mumwari. Saka pachinhambo chokuchema uchidaro, iti Mwari ndinokutendai nokuti hapana chinhu chinondikurira. Ndinokutendai nokuti ini ndava mumwari. Vamwari havana zvinovakurira, vamwari havarwari, vamwari havakundikani, vamwari vanobudirira pane zvose zvavanoita. Taura zvauri. Haleluya. Taura zvauri. Mona kana kana uchi kana uchida ku kukurira chimwe chinhu ndozvaunoita unotaura zvauri. Unotaura zvauri. Unoreva kuti ndiwani. Vanhu vakauya vachida kuku kuku e, kukujairira uno unoti ah zveinini wamuri kuda kutojairira kudai ndini nhingi. Ndo masimba andinawo aya. Ukadaro hondo yako yatorwiwa yatopera. Asi ukaramba wakangonyarara unogundurudzwa kusvika wanzwa kwazvo. Kwai vanotaura zvekare mutsamba yekutanga kuvaTesaronika chitsauko cheshanu ndima yegumi nenhanhatu vachiti garai makafara. Saka dzidza kugara wakafara. Ritori basa raunozvipa, chinhu chaunozvijaidza kuita, kugara wakafara. Kwai ngapasava nezuva raunosuwa. Ivo havana kuti ufare chete kana zvinhu zvakanaka, vakati tinofanira kufara nguva dzose. Saka hauti ah, ndingagofara sei ini ndichirwara, ndingagofara sei ini ndafirwa, ndingagofara sei ini ndisina mari, ndingagofara sei ini ndarambwa. Hautauri uchidaro. Ndingagofara sei vamwe vasingadi kundimhorosa, vamwe vanotosvika pakudaro. Handiwo matauro aunoita. Unofara, gara uchifara. Zvinhu zvakanaka zvinofanira kukuwana uchifara, zvakashata zvinofanira kukuwana uchifara, zvigokusiya uchifara futi. Mufaro wako nezviri kuitika kwauri hazvifaniri kunge zviri kubatana. Iwe uri wokufara chete. Kuda ungasangana nenhamo, sangana nenhamo iyoyo wakafara, ndokuti ugone kuigadzirisa. Ukange wakasuruvara, nhamo dzacho hadziperi, dzinenge dzakuungana kututirana pauri. Simba rokudzigadzirisa hauchisina, nokuti kana usina mufaro, simba hauna. Gara wakafara. Haleluya. Kwanzi e, iva kwaiva havana kuti ufare chete kana zvinhu zvakanaka kwete vakati tinofanira kufara nguva dzose pane zvinhu zvinotsvaka kuti usuwe zvinhu izvi zvinogara zviripo zvingava zvinhu zvinowodza mwoyo ungaziviswa zvinhu zvisingafadzi kana zvinhu zvausingagoni kugadzirisa asi iwe unofanira kuramba kutambudzwa nezvinhu zvose izvi. Usabvuma kukurirwa nazvo. Isa zvinhu zvose izvi mumavoko aMwari. Izvi ndizvo zvatinorayirwa mutsamba yekutanga kuna Pita chitsauko cheshanu ndima yechinomwe. Kwai zvaunenge waona kuti izvi handigoni kuzvigadzirisa, ndo zvaunoisa mumaoko aMwari. Zvaunokwanisa kugadzirisa unogadzirisa. Zvaunenge usingakwanisi kugadzirisa woisa mumaoko aMwari. Kazhinji zvausingakwanisi kugadzirisa ndo zvinotsvaka kuda kutemesa musoro izvozvo. Izvozvo ndo zvaunoisa mumaoko aMwari. Kuti Mwari, izvi zvinhu izvi handisi kuona kuti ndozvigadzirisa sei. Deno mandibatsirawo kuzvigadzirisa. Wapedza kudaro chikangamwa nezvazvo, chiinda unofara, chiinda unotamba, chienderera mberi uine rugare nomufaro wako. Haleluya. Kwai e, Mwari havana kukurayira kuti utakure mitoro yako. Saka usati ndaremerwa nemitoro yangu. Mwari havana kukurayira kuti utakure mitoro iyoyo. Havana kuti mitoro iyi ikutemese musoro. Mashoko avo tinoawana muna vaFiripi yechina ndima yetanhatu vakati, Musafunganya henyu pamusoro pechimwe chinhu, asi zivisai Mwari zvose zvamungada, zvamunga muvazivise pamunonamata, muchikumbira nekuvatenda. Asi iwe ungati, Ini ndino ini handimbonetseki nezvinhu zvidoko, asi pane zvimwe zvinenge zvakakura. Izvozvo ndinofanira kuzvivhundukira. Aa, hapana zvinhu zvaunoti zvakakura unofanira kuzvivhundukira. Aiwa, handizvo zvawakarayirwa naMwari, handizvo zvinotarisirwa naMwari izvozvo. Hapana chaunofanira kuvhundukira zvachose. Izvi hazvisi izvo zvaunofanira kuita. Shoko raMwari rati hapana chinofanira kukuvhundusa. Saka zvinhu zvinganyanya kuoma, ipapo ndipo paunofanira kubva waseka. Kana zvinhu zvaoma, kwanzi seka. Haleluya. Seka. Ndipo paunofanira kubva waseka ipapo kana zvinhu zvanyanya kuoma. Matambudziko angauya hawo asi haafaniri kukutambudza. Unofanira kungoziva zvekurarama mushoko raMwari chete. Rangarira kuti matambudziko aya paanouya ari kutarisira kusangana nomunhu, asi zvino anowana iwewe usiri munhu, uri mumwari. Saka unosvika uchivakurira. Zvafanana nomunhu anouya achida kuzorwa, achitarisira kuzorwa, kuda achitarisira kuzorwa nomukadzi, kuti achisvika ipapapo owana ah, pane zirume zihofori ndoramira ipapapo. Zvinobva anobva atopererwa. Zvombo zvaanga atakura ndezvokurwisa mukadzi, simba raanga auya naro nderokurwisa mukadzi. Wazocheuka wawana kuti pane zirume zihofori zisumuka ndikupukadzi. Nyaya yatopera ipapo, tsoro yatowira pasi, yatokanyika. Saka iwewe ndo zvawava. Matambudziko ese aya akagadzirirwa vanhu. Tarira matambudziko acho, mamwe ndeyekuti kunetsa kwemari, mamwe ndeyekushayikwa kwezvokudya, mamwe ndeyekuvengwa navanhu. Matambudziko ese akagadzirirwa vanhu. Iwe hauchisiri munhu wenyama kana kuti munhu werudzi rwevanhu vepasi rino, wava mumwari. Vamwari havangasweri vachishushikana namatambudziko iwayo. Saka anouya hawozve, asi anongobondera anowana e, munhu ari, ari pauri asiri munhu wenyika ino. Saka ndo zvaunofanira kunzwisisa izvozvo. Kwai pfungwa dzako dzinofanira kugara dziri pashoko raMwari. Iro rinofanira kugara riri mupfungwa dzako. Shoko raMwari ndo zvarinofanira kuita. Izvi ndizvo zvatinorayirwa muna Joshua yokutanga ndima yesere. Shoko raMwari rinovaka mweya wako. Ndiro rinokupa gwara rekufamba naro. Ndiro rinokukurudzira nekuvhura pfungwa dzako. Rinosimbisa mweya wako, richiumba hunhu hwako, richiita kuti pasava nechaunotya, shoko raMwari iri, richiita kuti ugare uine rugare, uine mufaro, kunyange wakatarisana nezvinonetsa. Mwari ngavarukudzwe saMwari. Haleluya. Saka ndo upenyu hwatofanira kurarama, ndo upenyu hwawafanira kugamuchira. Chizviudza kuti ndo zvawava. Chizviudza kuti ini ndiri muMwari, handitemeswi musoro nezvinhu. Ini ndakashanduka rudzi. Zvinokuvadza vanhu venyama hazvichandikuvadzi ini. Zvinokurira vanhu venyama hazvichandikuriri ini. Ndava munhu werudzi rwavamwari. Ndo matauriro aunoita, ndo manamatiro aunoita. Haleluya. Regai tinamate munamato uyu. Iti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Shoko renyu rinondivaka, rinosimbisa mweya wangu. Ndiri muna Muponesi. Ndava kukurira zvose zvandinosangana nazvo. Saka ndinoramba kuvhundukira zvinhu. Rugare rwenyu runorinda mweya wangu. Runofukidza pfungwa dzangu. Saka ndinogara ndakafara. Mufaro waShe uyu ndiro simba rangu. Hareruya. Regai tingotora chinguva chokutenda Mwari tichinamata ndichikunyengeterai. O baleso drakia malistrama libronkia zepora galistrama jegonde mazilia salikoda baroka dilia satre megoria dilastre megeria dekomazia shalabria dekomazia. Baba, tinokutendai, tinokurumbidzai, topa mbiri kwamuri, topa kudzo kwamuri. Makanaka, makakodzera mbiri yose, makakodzera rumbidzo yose. Nokunamatai nokukudzai. Hapana wakaita semi. Nokutenda nokuda kweshoko renyu, nokutendai nokuda kwoupenyu hwamakatipa. Makatishandura rudzi, tava vanhu verudzi rwenyu, tava vanhu veropa renyu, tava vaMwari. Hatichagoni kuti titemeswe musoro nezvinhu zvenyika ino. Hatichagoni kuti titemeswe musoro nezvinhu zvingaitika kwatiri kana zvingatsvaka kutirwisa. Hareruya, takashanduka rudzi. Tinokukudzai, tinokunamatai, tinokurumbidzai. Muri Mwari vapenyu, muri Mwari vatsvene. Ndinokunamatai Ishe. Oh, hareruya. Chinyengeterera muno mumwe wandanamata naye pazuva ranhasi. Ndomuropafadza, nditaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Mufaro unowanda muupenyu hwake, mufaro unowanda muimba yake, mumhuri yake, mune zvose zvaanoita. Anokurira zvose zvaanosangana nazvo muupenyu. Muzita raMambo Jesu ndinokutendai. Ndonyengeterera vaya vasiri kunzwa zvakanaka. Ndinorayira kuporeswa kwenyama yavo. Zvirwere zvose ndinozvidzinga kubva munyama yavo, ndichirayira kuporeswa kwenyama yavo. Saka ndoti bvuma kuti wapora, bvuma kuti gumbo rako rakugona kufamba zvekare, bvuma kuti musoro iwe wapora, bvuma kuti musana iwe wagona kutwasanuka, uchitanga kutwasanuka iko zvino, nokuti wapora. Musana wako wanga wakakombama, usingagoni, kusisagoni kutwasanuka, asi iko zvino wakugona kutwasanuka. Wapora, zvakunakira. Oh, haleluya. Baleso draka lebronkia dilastia baleso branca dilostia brankia baleso branca malistrakia bakonsia baleso branca malistraka brojilia baleso branca. Haleluya. Baba, tiri kutendai, ndokurumbidzai, ndopa mbiri kwamuri. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Hatisati tapedza, toda kuti timbowana nguva yekuimba tichirumbidza Mwari. Kana wanga usina usati wazvarwa patsva, toda mushure mekurumbidza Mwari, toda kuti tinamate newe, ugamuchire Jesu, uponeswe, uzvarwe kechipiri. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichinamata saizvozvi, tichidzidza shoko raMwari. Amen. Hakuna mumwe semi, makatendeka, tendeka. Hakuna Makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody.